Morning, morning, morning. Morning, blessed people. Morning, morning, morning. Mamuka sei, mamuka sei. Mamuka sei. Good morning, everyone. Rutendo, good morning. Evi, good morning. Tafadzwa, good morning. Debra, good morning. Ethel, good morning. Rutendo, good morning. Mamuka sei, mamuka sei. Good morning, everyone. Jennifer, good morning. Tariro, good morning. Rumbidzai, good morning. Ndana Ndanaka, good morning. Priscilla, good morning. Mamuka sei, mamuka sei. Doreni, good morning. Florence, good morning. Gogova Josh, good morning. Mamoyo, good morning. Joyce, good morning. Good morning, morning, my diaries. Mamuka sei, Yoko ari right. Yoko ari right. Today I'm much better. I'm feeling much better. Mejuri, good morning. Gunman, good morning. Maggie, good morning. Munyaradzi, good morning. Rumbi, good morning. Ru, good morning. Rosemary, good morning. Mamuka sei, mamuka sei, mangwanani akanaka, mangwanani anoshamisa. Alice, good morning. Welcome to Sis Melis Diaries. Akatete, good morning. Susan, good morning. Maidei, good morning. Becky, Becky Manzi Moyo, good morning. Beauty, good morning. Mamuka sei, my diaries. Mamuka sei, marara sei, maswera sei, madekwani. It depends on your time kunzvimbo kwauri. Fortunate, good morning. Mwari vakuitirei zvakanaka. Pride Hove, good morning. Mwari vakusimudzirei. Ini zita rangu ndinonzi Shalin Chirimo, asi ndine peji rangu rinonzi Yokozuna weZimbabwe. Zinyoni, good morning. Rufaro, good morning. Ronald, good morning. Noma, good morning. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakukundisei. Sibanda, good morning. Jay, good morning. Lilian Duncan, good morning. Masi, good morning. Maggie, good morning. Tichaona, good morning. Maka makasimba here? I've just come with the devotions mangwanani oga oga kuti Mwari vatiitire zvakanaka. We have come to empower ourselves with the word of God. Ethan, good morning. Mamoyo, good morning. Princess, good morning. Tiri kuda kungoti Mwari vatiitire zvakanaka, Mwari vatichengete, Mwari vatisimudzire as we are approaching the day of today, Monday yakaropafadzwa, Monday izere neumwari, Monday ivere izere nezvakasiyana siyana. Pamwe iwe yako haina kumira zvakanaka. Cecilia, good morning. Esther, good morning. Eni, good morning. Admire, good morning. Pamwe iwe yako mangwanani aina haina kumira zvakanaka, asi ndauya kuzokuudza, kunyangwe isina kumira zvakanaka, sezvo tamuka mangwanani ano, nyama nemweya zviri pamwe, zviri kureva kuti God have a purpose with you, God has a purpose with me. Ndosaka mangwanani ano wamuka, nyama nemweya zviri pamwe. Kunyangwe una masodzi pamatama, kunyangwe you were disappointed last night, kunyangwe you were disappointed nezuro, kunyangwe you were disappointed 2 months ago, asi ndauya kuzokuudza kuti as long me and you, we are breathing, Mwari vane chinangwa chavari kuda, Mwari vane kwavari kuda kutiendesa. Chanakira ndechekuti uri mupenyu, so it means you still have another chance. Chanakira ndechekuti ini newe tiri kufema, so it means we still have another chance. Saka hapana yekuchemera apa, hapana yekutombochemera. Vakapedzerwa naMwari, vakanzi naMwari pavo pakwana, ndo vatakaviga vari kumakuwa. Iwe neni zvatiri kurarama zviri kureva kuti pane kuri kuendwa. Saka on our On our way running, tichachibata chauri kushuwira. Chauri kushuwira ichocho uchachibata. Mwari vakatopedza nevakafa. Iwe neni zvatiri kurarama, havasati vapedza nesu. Mangwanani anobvuma kuti Mwari havasati vapedza newe. Mangwanani anobvuma kuti Mwari hasati apedza neni, nekuti akatopedza nevakafa. Iwe neni zvatiri kurarama, pane kwatiri kuenda, pane pari kuendwa mangwanani ano, asi zviri kuda simba, asi zviri kuda kutenda. Munhu anotenda kuti zvinowanika. Mangwanani anobvuma kuti I'm going somewhere, I'm going somewhere, I'm going to achieve something, nekuti Mwari haana kupedza newe. Usapererwe netariro nekuti wakadisappointwa. Usapererwe netariro nekuti wakachemedzwa. Usapererwe netariro nekuti wakarambwa. Usapererwe netariro nekuti wakafirwa. Usapererwe netariro nekuti hazvisi kufamba marongero ako. Tendera Mwari kuti vakurongere. May God plan for you. His plans, they are plans for us to prosper, not to harm us. Mangwanani anotendera Mwari kuti vaite zvavanoda neupenyu hwako. Zvikada mangwanani ano uri kuti, "Sisiyoko, yandakapindana nayo hamuizive." Handinei neyawakapindana nayo, asi Mwari vari kuziva yauchapindana nayo neyauri kuzobudana nayo. Mangwanani anotendera Mwari wenyasha, nyasha dzeNazareta dzikuendese kwadziri kuda kukuendesa. Zvikada uri kuti, "Sisiyoko, handisisina tariro." Ndati ndauya kuzokudza, tariro iri muna Jesu. Tariro haizi muvanhu, tariro haizi mumari, tariro haizi mushamwari, tariro haizi mukuroorwa, tariro haizi mukuchata, tariro haizi mukutanga bhizinesi. Tariro yako inobvepiko? Inobva kuna Mwari. Zvikada uri kuti, "Sisiyoko, hamusi kunzwisisa, ndakabvira kare ndichinamata. Hamusi kunzwisisa, ndakatsanya inini. Hamusi kuziva, ndakaverenga shoko. Hamuzivi kuti ndakasiya nzira dzandaifamba, ndikatanga kufamba idzodzidzi dzamuri kuda kutitaurira." Aiwa, uchiri kutanga. Mwari wenyasha vane kwavari kukuendesa. As you are approaching this day, Mwari vane kwavari kukuendesa. Vasina kubvumira kuendeswa ndo vasina kumuka nhasi. Vasiri kubvumira kuendeswa ndo vatakaviga nezuro. Vasiri kubvuma kuendeswa ndo vatakasiya nezuro. Nhasi iwe uri kufema, ini ndiri kufema. Vari kuziva kwavari kutiendesa. Oh my God, may God help us. Mangwananani, Mwari vakuitire zvakanaka. Wana nguva imwe, nguva shoma shoma yaunonyengetera kuti, "Mwari, ndiitirei zvakanaka." As we are about to start the word of God, as we are about to preach the word of God, ndiri kuda kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Patichashumira shoko, iwe neni tiri kushumira, ine newe tiri kupateka this grace of this word in the Bible. Hakuna kwatinoenda kana tisina shoko. Ah, my God, Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. As I'm reading Genesis chapter 24 verse 13, Genesis chapter 24, ukaiverenga yese chapter 24, inondiitira zvakanaka. My God, Genesis chapter 24, panosvika Abrahamu paanotsvembera, anoudza muranda wake kuti, "Ndiri kuda kuti utsvagire mukadzi, utsvagire mwana wangu Isaac mukadzi." Abrahamu paanoudzwa, Abrahamu paanoudza mushandi wake, mushandi wake anoteerera. My God, yandauya nayo nhasi, muzuva ranhasi, ndeyepa13. Let me read Genesis chapter 24 verse 13. "See, I am standing here beside this stream, and the young woman of the town are coming, and the young woman, sorry. See, I'm here standing here beside this spring, and the young women of the town are coming in and out to draw water." Mangwanani ano ndiri kuda kuti, yo my God, wamukira mangwanani ano, Jesu, pane kwawamukira uchienda. Zvikada izvezvi zviune kwauri kuronga nhasi kuti uri kuenda. Harabaseketerere boshe. Zvikada izvezvizvi pane kwauri kumukira mangwanani ano. Zvikada izvezvizvi pane kwauri kutarisira kuti uri kubuda uchienda. Asi ndiri kuda kuti rutsoka rwako mangwanani ano, zvauri kumukira, zvauri kuplana, zvauri kufunga, Mwari wekudenga, Mwari wekudenga, ha, Mwari wekudenga, Mwari wekudenga, Mwari wekudenga, ndiri kuda kuti zvauri kuplana, zvauri kumukira, zvauri kufunga, erabasakatarara bose. Ha, muchinda uyu anomukira oenda patsime. Achienda patsime, pane chiri kudiwa patsime, pane chiri chinofanira kuwanikwa patsime. Mangwanani ano, rutsoka rwako, be like Rebecca anomirirwa patsime. Iwe wakamirirwa kupiko? Harabasakatararabose. Rutsoka rwako ngarusangane nedestiny yako. Rutsoka rwako ngarusangane nekwaunoenderera mberi. Rubheka anoti achienda kutsime, anosvika kune chikomana chakamirira. Mangwanani ano, rutsoka rwako ruri kuenda kupiko? Zvaunomuka mangwanani ano uchigeza, zvaunomuka mangwanani ano uchironga, rutsoka rwako ruri kuenda kupi? Piko chakakumirira mberi? Chiko chakakumirira mberi? Ita Mwari wekudenga, pandinomuka ndichigeza, I want to achieve, I want to accomplish the mission, nekuti zvinondiitira zvakanaka. Rebheka anenge akatomirirwa patsime, asi haazi Rebheka chete akamirirwa. Zviri kunzi vasikana veguta, tisuka takakwira diaspora, tiri kutsatsaruka tsatsaruka. Ndiwe ka uri kutsatsaruka tsatsaruka, asi pane chakakumirirawo here kumberi? Wakamirirwa neiko patsime? Nekuti zviri kunzi muranda uyo anosunga ngamera dzake 10, anogara patsime. Chagarirwa patsime, pari kudiwa munhu mumwe chete. Mangwanani ano, wakamirirwa neiko? Wakamirirwa neiko? Nyaya iri kudiwa munhu mumwe chete, asi guta rakazara navanhu. Chiko chakakumirira? What is on your way today? What is on your way today? Wakamirirwa neiko? Wakamirirwa neiko? Ah, my God. Zvikada uri kubvunza kuti, "Nhai sisi Yoko, nekuwanda kwatakaita muno, ndakaapplya mabasa, ndakaapplya zvakadai, munofunga kuti ndinotorwa here?" But take the grace of Rebecca. Vakanga vakatozara vasikana, guta ranga rakazara vasikana, vaitoendawo kutsime, vachienda kutsime, asi pana akalocatwa. Mangwanani ano, uchigeza kuenda kubasa, uchigeza kuenda kubasa, uchisiya maCV, uchiapplya basa, uchienda kuchikoro, uchishandawo, may the God locate you. Uite saRebheka. Guta ranga rakatozara navasikana, asi Mwari wekudenga, Rebheka anowanikwa nenyasha. Mangwanani anowanikwa nenyasha. Zvauri kugeza mangwanani ano, zvauri kusimuka mangwanani ano, zvauri kuplana bhizinesi, utano hwako zvausina kumira zvakanaka, asi pari kudiwa vanopora. Uripowo here pavanopora? Nyaya dzako hadzina kufamba zvakanaka, asi panauya kuzogadzirisa nyaya. Rebheka anotonzwa, anongoti, "Regai nditore chirongo ndiende kutsime." Mangwanani anotakura mhepo yedenga. Mangwana anosaidzirwa mhepo yedenga. Mangwanani anofambira kune destiny. Mangwana afambira kune destiny. Bhizinesi rako ngarifambire kune destiny. Bhizinesi rako ngarifambire kune destiny. Bhizinesi rako ngarifambire kune destiny. Mangwanani anoitirwa zvakanaka. Ndinoona Rebheka anotakura chirongo chake. Mangwanani ano, Jesu, pana akatakura chirongo chake, pana akatakura maCV ake, pana akatakura utano, pana akatakura musodzi, pana akatakura disappointment, pana akatakura kurwadziswa, pana akatakura kufirwa, pana akatakurwa mweya yemadzinza, pana akatakura zvisina kumira zvakanaka. Asi mangwanani ano ndauya kuzokuudza, ita saRebheka anosangana yeravasakatararabose. Mangwanani ano, Jesu, rutsoka rwangu ngarifambire kunondibatsira. Muromo wangu ngaufambire kunondibatsira. Rebheka anoti asvika patsime, anoona pane chikomana. My God, sangana nemubatsiri wako. Anoti asvika patsime, mhepo yedenga inomutaurira kuti, "Ah, my God." Anokumbira mvura, anopa murume uyu mvura. Muromo wako ngaugone kutaura. Muromo wako ngaugone kutaura. Rebheka anotakurwa nemhepo yedenga. Chiko chiri kukutakura nhasi? Watakurwa neiko iwewe? As you are starting your day, as we are starting our day, mhepo iri kukutakura ndeipiko? MaCV awakatakura, tazviziva, wakaapplya basa kwenguva yakareba. Jesu weNazareta, tinozviziva, mwana akuchemedza, imba yakuchemedza, asi mangwanana ndauya kuzokudza kuti takura nyasha dzaRebheka. Anoti achisvika patsime, handiye ega anga ari muguta. Mangwanani ano, yako iyi. Yakatowandirwa navanhu, yako iya yakatozarirwa navanhu, asi ndauya kuzokuudza, yakazarirwa navanhu kudaro, asi nekuti iwe une nyasha, nyasha dzedenga. May God give you the time, may God give you the grace yekuti ungonzwe kuti urira kuenda kutsime mangwanani ano. Mwari, unototi uri kufamba kudai, sanganawo nemaspecials, sanganawo nezvakarohwa nechando, sanganawo nedestiny helper yako, sezvakaita Rebheka. Vakanga vakatovanda vasikana muguta, asi anongonzwa kungonzwa kuti ari kuda kunochera mvura. Chingonzwa kungonzwa mauri kuti rutsoka rwangu rukaenda kwakadai, handibudirire here? Rebheka, my God, anoti achisvika patsime, anochera mvura, anokumbirwa mvura yerabasakatarara bose. Ah, Jesu weNazareta, ramba mweya wekuti unozongosvika uchinzwa kunzi izvezvi so mangotosvika so special ichipera izvezvi so. Iyeyi wamuri kupesana naye padoor uyu ndiye watapedzisira kutora pabasa. Ndiri kuda kuti Mwari wekudenga mangwanani ano vakuwanire nyasha dzakaitirwa Ribheka, nekuti shoko rangu rinonditaurira kuti vasikana vakawanda muguta imomo, vasikana vakawanda kudaro, asi Ribheka ndiye anosarudzwa. Mangwanani anosarudzwa, mangwanani anosarudzwa. Mumhuri makawanda, mumhuri hamuna kumira mushe, mumhuri makazara vanhu, munyika makazara vanhu, asi mangwanani ano ndati sarudzwa iwewe, sarudzwa iwewe, sarudzwa iwewe, sarudzwa iwewe, sarudzwa iwewe, nekuti Ribheka anotosarudzwa. Asi mangwanani ano dzingori nyasha dzaita kuti asarudzwe, nokuti Isaac aitoda mukadzi, asi pakaita munhu waMwari aitomunamatira, mushandi wababa wake akatotumwa naAbhurahamu, zvikanzi, "Endai munonditsvagira mukadzi wemwana wangu." Mangwanani ano, Jesu, zvauri kubuda mangwanani ano, rutsoka rwako rwakanangepi? Zvauri kubuda mangwanani ano, rutsoka rwako rwakanangepi? Zvauri kuronga mangwanani ano, zviri kubudirira here? Jesu, zvauri kuronga mangwanani ano, zvine ukuru hwaMwari here? Zviri mupurogiramu yaMwari here? Ita kuti purogiramu yaMwari ipindire kani, ita kuti purogiramu yaMwari ipindire kani. Zvauri kubuda mangwanani ano, zvauri kuronga mangwanani ano, zvauri kuronga nguva dzino, zvine ukuru hwaMwari here? Mwari vatorongawo here nechekare? Nekuti ndichitarisa zva ndichizvitarisa, ndinoona kuti Ribheka, chii chakaita kuti asimuke kubva kumba mangwanani ano? Mwari we, Mwari, simudzai vana venyu. Mwari, simudzai vana venyu. Mwari, tisimudzei. Mwari, tisimudzei. Tinoda kusimudzwa nemi, tinoda kusimudzwa nemi. Muranda waAbhurahamu wa, wa anogara patsime. Achigara patsime, anotanga anyengetera kuti achauya pano anofanira kundipa mvura yerabasakatarara bose. Akanga asiri mumwe chete. He wasn't expecting one girl, nokuti guta ranga rakakura, rakazara navasikana. Asi mangwanani ano, nekuwanda kwatakaita kudai, mauri imomo, nekuwandwa kwakaita ikoko, chingonzwa kungonzwa sekungonzwa kunzwa kwakaita Ribheka. Ribheka anongonzwa kunzwa, Ribheka anonzwa kunzwa. Mangwanani ano, rutsoka rwako ngarifambire kune destiny yako, mwiri wako ngaufambire kune destiny. Mangwanani ano, Jesu, as we are starting the new week, we speak the blessings. Mangwanani ano, Jesu, as we are starting the new week, we speak blessings. Mhepo yaRibheka ngaitikomberedze, mhepo yaRibheka ngaitikomberedze, mhepo yaRibheka ngaititungamirire. Ribheka anosangana, my God, nemuranda waAbhurahamu, zvinomuitira zvakanaka. Ko iwe ndiwaniko usingarangarirwe nedenga? Ko iwe ndiwaniko une rutsoka runongofambira kure? Iwe ndiwaniko? Une rutsoka rinongofambira kure. Ndati rutsoka rwako mangwanani ano ngarirovere seraRibheka, rekuti anongonzwa kutakura chirongo wotoenda kutsime, anosangana. Maiwe zvangu, sangana nedestiny helper yako, sangana nemubatsiri wako. Pauchaisa maCV yako, pauchapedza chikoro, pauri kubhadharira vana vechikoro, uchinamatira kuti, "Mwari vangu, vana ngavabudirire zvakwaro kwazvo, zviro kwazvo vana ngavabudirire zviro kwazvo, zviro kwazvo Mwari ngavazadzise chinangwa, Mwari ngavazadzise destiny." Ndinoitirwa zvakanaka nekuti mhepo inoti yasimuka, Ribheka anongonzwa kuda kuenda kutsime. Chingonzwawo kungonzwa so, chingonzwawo kungonzwa so. Mwari ngangokupe mhepo yekungonzwa, kungonzwa. Muguta manga makazarwa umu, muguta manga muine mhepo dzevasikana, muguta manga muine hwitakwi dzevasikana, asi Mwari vekudenga. Ribheka anosimuka achienda kutsime, anosangana nemuranda waAbhurahamu. Chokwadi, zvanamatirwa naAbhurahamu, zvadeclarewa naAbhurahamu, ndo zvinouya zvichiita Ribheka mangwanani ano. Can someone connect, oh, with your destiny helper mangwanani ano? Can someone connect nezvawakarongedzerwa naMwari? Pane zvatakarongedzerwa naMwari, pane zvawakarongedzerwa naMwari. Ah, my God, chiri kuda kusimuka. Zvikeda wakangogara zvako ipapo, but chiri kudiwa mangwanani ano kusimuka. Simuka mhani, unotore zvawakarongedzerwa naMwari. Dai Ribheka akaramba ari kumba, handaifunga kuti aisangana nemuchinda uyo. Mangwanani ano panoda mukadzi anosimuka. Mangwanani ano panoda baba vanosimuka, vanoti, "Enough is enough." Mangwanani ano, Jesu, panoda vanosimuka, panoda mai vanosimuka, panoda baba vanosimuka. Zvikada dai Ribheka akaramba akagara kumba, aisangana here nemuchinda wake? Pari kuda vanhu vanosimuka pano, pari kuda vanhu vanosimuka. Aiwa, iwe wakapedzisira kusimuka rinhiko? Wakapedzisira kusimuka rinhiko? Wabvira kudhara uchichema, wadiko kumbosimuka mangwanani ano? Wabvira kare uchichema, uchingotiwo zvedu isusu. Pari kudiwa vanosimuka, pari kudiwa vanosimuka mangwanani ano. Pari kudiwa vanosimuka mangwananano. Simuka, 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 utakure chirongo. Ribheka akawanirwa nyasha nekuti akanga abva kumba, akanosangana nedestiny yake. Wabvira kare kani uchingochema, uri kumbodiko kumbofamba-fambawo kani? Rutsoka rwako ngarifambire kune destiny helper. Mwari wekudenga ngavatiitire zvakanaka. Mwari wekudenga ngavakuitire zvakanaka. Zvikada uri kungochema wakazvivharira mumba. Ah, when did you last pray? When did you last go to church? When did you last mingle with people? Zvikada, zvikada tinozvinzwisisa, tine matambudziko tese, asi when did you last pray? When did you last read the word of God? When did you last mingle with people? Mangwanani anoitirwa zvakanaka. Mangwanani anosangana nenyasha dzaRibheka. Ribheka anoti asimuka kumba, Mwari wekudenga vanomusanganisa. Muranda anoti anamata, anoti, "Mwari we, zvandakugara pano padzime, ndiri kuda musikana achandipa mvura." Sangana kani naiwe, sangana kani naiwe, sangana naye mhani, sangana naye. Ingava business partner chaiyo, Mwari ngaakusanganise with a business partner. Angava murume chaiye, Mwari ngaakusanganise nemurume. Ringava basa chairo, Mwari ngaakusanganise nebasa. Ah, my God, angava vana chaiwo, Mwari ngaati vana vaite unhu hwakanaka. Ungave utano chaiwo, Mwari ngaasangane neutano hwako. Zviko zvinokutadzisa? Hakuna chinokona naMwari, hakuna chinoramba naMwari, hakuna chinoramba naMwari. Sangana naMwari, sangana naMwari. Kana vana Ribheka vanga vakagara kumba. Asi anongonzwa mari kuti ndinofanira kuenda kutsime. Be the chosen one. Carry the grace of being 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 the chosen one. Hey, Jesu weNazareta, mangwanani wano, mangwanani ano. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakudenga tiitirei zvakanaka. Simudzirwai mangwanani ano Jesu weNazareta. Simudzirwai mangwanani ano Baba. Pachabuda vana venyu changamire vachinotanga mabasa, vachanobuda mangwanani ano Jesu. Mwari wee, zvii zvakavamirira mumugwagwa? Zvii zvakavamirira mumugwagwa? Ndinoparadza mweya yemaaccidents, ndinoparadza mweya inovhimba zvakanaka, ndinoparadza mweya isingadi chakanaka, ndinoparadza mweya inokanganisa vanhu, ndinoparadza mweya isingadi zvakanaka nezita neropa raMambo Jesu. Mangwanani ano ndataura nyasha. Destiny help us, Mwari wee. Destiny help us mangwanani ano to reach our destiny. Mweya inodzivisa chakanaka ndaiparadza mangwanani ano. Mweya isingade chakanaka ndaiparadza mangwanani ano. Mweya yemadzinza, mweya yenzvimbo, mweya inosimudzwa navapenyu, mweya inosimudzwa kubva kumakuva ndaiparadza mangwanani ano nezita neropa raMambo Jesu. As we start this new week, Mwari wee, ndariisa muruoko rwenyu. As we are starting this week, Mwari wee, ndariisa muruoko rwenyu. Taramba mweya yemaaccidents, taramba mweya yenzvimbo, mweya isingade zvakanaka. Mangwanani anotsvangamire, you shall bless everyone who's in the foreign land, as you said, Almighty God, kuna Abrahamu kuti ndichakuropafadza. Mwari wee, Mwari wee, we partake the grace and the favor and the blessing of our father Abraham. Mwari wee, makamuropafadza ari muforeign land. Whoever who is in the foreign land, I speak the blessings of Abraham. I speak the blessings of Abraham. Whoever who is in the foreign land, I speak the blessings of Abraham. Hey, mangwanani anotsvangamire, ropafadzai vana venyu, ropafadzai vana venyu. Makataura musoko renyu, muchatiropafadza tichipinda, muchatiropafadza tichibuda. Mangwanani anotsvangamira, takapinda, takapinda, tiropafadzei Jesu. Ndinokutendai changamire, zvatatanga svondo rino ndataura ruchengetedzo kunyange nevana vedu changamire vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Tinotaura nyasha, tinotaura nyasha. Rangarirai nyika yekwedu, rangarirai nyika yedu, nyangarirai nyika yekwedu. Cover us with your special blood, cover us with your special blood, cover us with your special blood. I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus, the blood that speaks better than the other blood. I silence the blood of Cain. I silence the blood of Cain. Vakadai vakaura mombe, ndikadai vakataura mbudzi, asi mangwanani ano ndarayira ropa raJesu, ropa raJesu pamusoro peumwe nemumwe. Chengetedzwa mangwanani ano, rwirwa mangwanani ano, rwirwa mangwanani ano. We glorify your holy name, we glorify your holy name. Ibva pamuteo wakaipa, ibva pamuteo wakaipa, ibva pamuteo wakaipa, sunungurwa pamuteo wakaipa mangwanani anotsvangamira. Zvavanokanda fodya pasi, zvavanokanda fodya pasi, zvavanoisa mazita edu mumbiya mangwanani ano, we come against it by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Tazvinyika muropa renyu, tazvinyika muropa renyu, ropa raJesu, ropa raJesu, the blood that speaks better than the other blood, the blood that speaks better than the other blood. Tanyaradza ropa rembudzi, tanyaradza ropa remombe, tanyaradza fodya dzavo dzavakakanda pasi, tadzinyaradza nezita neropa raMambo Jesu. Mazviita Jesu, mazviita Mwari wee, mazviita muchinda werugare, mazviita changamire. Zvatinotanga svondo rino, zvataritanga svondo rino, matitendera Jesu. Ndataura utano kumwe nemumwe, ndataura utano kumwe nemumwe, ndataura utano, divine grace, unstoppable favor, unstoppable grace. Itirwa zvakanaka mangwananano mumwe nemumwe ari pano akamirira dzinza rake, akamirira mhuri yake. Ndataura ruchengetedzo, ndataura. Ndataura ruchengetedzo, ndataura ruchengetedzo, ndataura ruchengetedzo. Chengetedzwa mangwananano, chengetedzwa mangwananano, chengetedzwa mangwananano, chengetedzwa mangwananano, chengetedzwa mangwananano, chengetedzwa mangwananano. Ibva kumuteyo wakaipa, ibva kumuteyo wakaipa, ibva kumuteyo wakaipa. Ndataura kuchengetedzwa. We magnify your holy name. We exalt your name. Shumba yerudzi rwaDhavhidha, makatendeka Jesu, makatendeka muno mukuru. We bless your name, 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 you bless your name, we bless your name, we bless your name, we bless your name, we bless your name. Genesis chapter 24 verse 13 anotonzi akamira patsime ari kumirira musikana achamupa mvura. Mangwanani ano pane zvakakumirira mumugwagwa. Ndiani ko akakumirira? Pane akakumirira on your way. Ndiani ko akakumirira? Zvikada mweya yetsvina yekumusha kwako taiteudza mangwanani ano out of our way. Zvikada mweya yemadzitete out of our way. Zvikada mweya yemadzimbuya out of our way. Chiiko chakakumirira mumugwagwa? Zvinotonzi anenge akamira patsime. Muchinda uyu anotomira patsime. Pane zvinototimirira mumugwagwa, pane zvinototimirira mumugwagwa, pane zvinototimirira pamablessings edu, pane zvinototimirira pabasa, pane zvinototimirira mumhuri. Chiiko chakakumirira mumhuri? Chiiko chakakumirira mugwagwa? Chiiko chakakumirira mangwanani ano? Jesu, ndinoda kusangana nezvakanaka pandiri kuenda. Mwari, ndinoda kusangana nezvakanaka. Arabasakatararaboshe. Pane zvinokumirira mumugwagwa, pane zvinokukumirira mumugwagwa. Chiiko chakakumirira mumugwagwa? Chiiko chakakumirira pabasa pako? Chiiko chakakumirira mumhuri? Chiiko chakakumirira kukereke? Chii chakakumirira kubhizinesi? Aitoziva muchinda uyu kuti ndikanogara patsime panouya vasikana. Pane dzimwe nzvimbo so dzinotozikanwa kuti ndokwaunofambira. Asi mangwanani ano, chiiko chakakumirira munzira mako? Chiiko chakakumirira paunozikanwa? Chiiko chakakumirira ipapo? Pane dzimwe nzvimbo so dzinotonzi mukaenda ipapo hamumushayi. Wakamirirwa papiko? Chiiko chakakumirira? Chichakuchemedza here? Chichakufadza here? Chiiko chakakumirira? Wakamirirwa neiko mangwananano? Chimbosvika paunonamata kuti Mwari wekudenga, as I'm approaching this week, chiiko chakandimirira mberi uko? Chii chakamira mufuture yangu? Chiiko chakamira mufuture yangu? Anga akatomira muchinda, aitoziva kuti pano patsime ndo panouya vasikana kuzochera mvura. Pane patakamirirwa panozivikanwa nenyika, panozivikanwa navanhu kuti vana Tsitsi vanowanikwa ipapo, vana Brenda vanowanikwa ipapo, vana Bula vanowanikwa ipapo, vana Memo vanowanikwa ipapo, vana Loveness vanowanikwa ipapo, vana Gamu vanowanikwa ipapo. Chiiko chakatimirira Jesu? Chii chakatimirira mangwanani ano? Pane zvinototimirira mangwanani ano, pane zvakatokumirirawo mangwanani ano, pane zvakatokumirira. Zviiko zvakatimirira imi? Chiiko chakakumirira iwe? Chiiko chakakumirira? Wakamirirwa neiko? Ndakamirirwa neiko Mwari imi? Ndakamirirwa nei mberi? Chiiko chakandimirira? Nokuti muchinda anotonomira patsime, anopaka zvake ipapo, mangamera ake akaleza, iye akalezawo. Chiiko chakaleza munzira mangu? Chiiko chakandimirira? Chiiko chakandimirira Mwari we? Chii chakandimirira? chakakumirira mangwanani ano? Chiko chakakumirira mangwanani ano munzira mako iwe? Chiko chakakumirira? Wambozvibvunzawo here kuti chiko chakandimirira? Ndinotarisa muchinda uyo anotosvika opaka mangamera ake omira pasaidi, iye otopakawo. Ndofunga mangamera anga atomborara naiye pamwe anga atomborara, vakamirira zvavo nekuti vaizviziva kuti patsime panouya vasikana. Pane vakamirirwa nemweya yemadzinza ekwavo, pane vakamirirwa nemweya yetsvina yekwavo, pane vakamirirwa nenyasha, pane vakamirirwa nekuchengetedzwa, pane vakamirirwa neurwere. Asi mangwanani ano ndauya kuzokuudza kuti isusu tiri kutakura nyasha, takamirirwa nezvakanaka, takamirirwa nezvinotiendesa mberi. Be like Rebecca, paanosvika patsime anowana zvinomuendesa mberi, anowana zvinomuendesa mberi. Iwe uchawaneiko? Ini ndichawaneiko? My God, tatakura nyasha mangwanani ano, tatakura nyasha dzaRibheka, tatakura nyasha dzaRibheka, tatakura nyasha dzaRibheka, tatakura nyasha dzaRibheka. Chiko chakatimirira munzira medu? Chiko chakatimirira munzira medu? Chiko chakatimirira munzira medu? We partake the good results, we partake the divine grace, we partake the divine favor. Iwe kana uripo mweya madzinza, ndakutaurira, ibva patsime. Nyasha dzakatiwana mangwanani ano. Yes Lord, takamirirwa nenyasha. Mwari, tinodzidawo nyasha dzamakaita kuna Ribheka. Ribheka achisvika padzima, upenyu hwake hunochinja. Mangwanani ano pandinosvika va pandinosvika pabasa, Mwari wee, upenyu hwangu ngauchinje. Mwari wee, pandinopinda mumarriage, upenyu hwangu ngauchinje. Pandinotanga kambani, upenyu hwangu ngauchinje. Pandinotanga kusangana navanhu, upenyu hwangu ngauchinje. Pandinotanga kumingula navanhu, upenyu ngauchinje. Pandinotanga kunamata, upenyu hwangu ngauchinje. Pandinoverenga shoko raMwari, upenyu hwangu ngauchinje. Pandinokushandirai, upenyu hwangu ngauchinje. Mhuri yangu ngaichinje, vana vangu ngavachinje, kwandaka barirwa ngakuchinje, dzinza rekwedu ngarichinje, dzinza rekwedu ngarichinjwe kudarikidzaniswa neni, kuburikidzaniswa nemi. My God, thank you Jesus. Oh. Thank you, Jesus. I love you guys. May God bless you. Mwari vakuchengetei, Mwari vakurwirei. Mwari vakusimudzirei, Mwari vandisimudzire, Mwari vakusimudzire. Ah, pane pamwe pane vasingandizive. Ndinonzi Yokozuna, I've got my page. Ndinonzi Yokozuna weZimbabwe. Ah, ah, ndinonzi Yokozuna weZimbabwe. I've got my page rakanzi Yokozuna weZimbabwe. I just want to thank Sis Melis Diaries and the scenes behind her. Vakanditendera kuti Yoko, you must come and do my morning devotions. Must come to this platform and share the word of God. I see the grace of God upon me. Saka mangwanani ega ega, I will be coming live and just praying. I'm just coming here to encourage you and me to empower ourselves with the word of God, to start our day with the word of God. Ndinofarira zvakanyanya vatendi vanoverenga shoko raMwari. Ndinofara zvakanyanya kana uri muKristu anoverenga shoko raMwari. Shoko raMwari, you never go wrong. Vanondiziva, ndinogara ndichitaura kuti if you are empowered by the word of God, kunyange ukawirwa nezvinorwadza, kunyange ukawirwa nezvinotyisa, asi chinondifadza ndechekuti Mwari vekudenga, kana uine shoko ravo, unodzokera mumagwaro rigokunya Rigokunyaradza. Munoziva, ndakambotaura mumwe musi, ndinogara ndichizvitaura kupeji kwangu kuti vana David vakanga vari pamwoyo paMwari, asi David anosvika paanouraya uri huri nekuchiva mukadzi waDavid. Mangwanani ano pana vanhu vakawanda wekuti unonzwa kuti, handisi kuti varume hurai, get me right, unonzwa kuti murume wako ahura, but unosvika pakuzviuraya, kana kuti unosvika pakuramba murume, kana kuti unosvika pakupisa murume, kana iwe pakuzvipisa, kana kuko, unongosvika kana pakuparadza imba. Why? Nenyaya iyi unoshamisika. Handisi kuti varume hurai, but kana wakazara neshoko uka Mwari vanokurangaridza kuti, you know what, David anga ari pamwoyo paMwari, asi David anosvika paanopomba. Saka yawatangana nayo, yakuwira nhasi, haikutadzise kuti urambe uri mumba. Ndinogara ndichitaurira kudaro kuti madzimai muri mumba, yekunzi mahurirwa nevarume haisiriyo yekuti unobva watoti ndaakurongedza mabi. Pamwe hatisi kuti varume hurai, but I'm just saying, guys, root yourself in the word of God. Zvakafanira izvozvi, pane umwe munhu wekuti unonzwa kunzi, ah, munoziva kuti chii, atezvare papa vakarara nani? Nemuroora. Unoita kuita kunge uchadzingwa pabasa, uchapedza data, uchadya muriwo usina mafuta, nekuti uri kuda kutenga airtime yekuti uudze vanhu vese kuti, muri kuziva here kuti Yoko akarara naatezvara wake? Yeku inoita kunge iri kutyisa zvekuti, nekuti watanga kuinzwa ipapa. But ndiri kuda kuudza kuti mushoko raMwari, Tamari chaiye chaiye, Tamari akasvika paanorara naatezvara wake, paakati, aiwa, indaa kumbokumura nguo dzeushirikadzidzi ndipfeke sechifeve. Munhu akarara naTamari anga ari watezvara wake. But nhasi ukanzwa kunzi muroora natete, muroora naatezvara vanhingirikina, varara vese, haukwanisi kugadzikana. Adzi tiri kudzimhanyira, tiri kudzimhanyira, tiri kudzimhanyira, tiri kudzima. Chaita kuti chabva chanyanya kukuvhundutsa chii? Inyaya yekuti hauna kumbobvira wazvinzwa mushoko raMwari. Kana wakambozvinzwa, unova nekudzika moti, yo, ko nhai Mwari, ko madii kuti wanirewo nyasha? Nhai Mwari we, nhai Mwari, yaTamari yakudzoka futi muupenyu hwedu? YaTamari yakudzoka futi muupenyu hwedu. Tendera Mweya Mutsvene ukunyaradze, dear. Tendera Mweya Mutsvene ukunyaradze. I'm very sorry. Tendera Mweya Mutsvene wakunyaradze. Isu vanhu tinogona kukunyaradza, asi tine patinogumira. Asi if you allow the Holy Spirit to touch your heart, I know zvinorwadza, kufirwa kunorwadza nemunhu waunoda, asi chandinoziva ndechekuti Mwari vekudenga, zvingava zvichirwadza, dear, uchibvunza kuti, why me, Mwari? Sei makatora mwana wangu? Ndinogara ndichitaura kuti vanhu vaMwari, chingave chinhu chakanaka chaitika muupenyu hwako, chingave chinhu chinochemedza chaitika muupenyu hwako, God is in it. God is in it. God is in it. Vamwe vanogona kundibvunza kuti, nhai sisi Yoko, mungati inini ndafirwa nemwana wangu, moti hanzi Mwari varipo nekuti mwana wangu akafa? Zveshuwa, dear, he is still our God. Even in the valley, he is still our God. Mukuchema, he is still our God. Mukufara, he is still our God. In our sickness, he is still our God. Mukucha, in every situation, he is still our God. Mumwe wacho unogona kubvunza kuti, nhai sisi Yoko, dai muri kumboziva kuti murume wangu ndaimuda zvisingaite, asi why Mwari makamutora? Hatizivi reason yacho, asi God have a reason for that. Hatizivi reason yacho, asi chandinoda kukuudza, mudikano, whatever situation you are going through, Mwari vari kuziva. Mwari vakatoona zvakakodzera kuti ndiri kukupa mutoro uyu mwanangu, nekuti vari kuziva vari kukupa simba rekuti utakure mutoro uyu. Pihwa mutoro uyu, asi Mwari vari kukupa futi simba rekutakura mutoro uyu. Zvikada ukati sisiyoko, hamusi kuinzwisisa yandiri kupindana nayo. Chanetsa vanhu vakawanda, tiri kuda kunzwisiswa navanhu. Nzwisiswa naMwari, nekuti ukanzwisiswa naJesu, in every situation you, you shall glorify, you shall testify. Vanoramba vari Mwari, vanoramba vari Mwari, vanoramba vari Mwari, vanoramba vari Mwari, vanoramba vari Mwari. Zvichichemedza, zvichifadza, zvichirwadza, vanoramba vari Mwari. Tendeka chete kuna Mwari. Misodzi iri pamatama, tendeka chete kuna Mwari, vanoramba vari Mwari. Zvikada uri kuti sisi yoko yamuri kuda kutaura iyi hamuzivi zvandakaitwa inini. There is no need for me to know your story. Anoziva nyaya yako ndiye muchinda werugare, iye Alfa naOmega, ndiye anofanira kukunzwisisa. Isu vanhu hatingakunzwisisi, tikakunzwisisa tinokurasa. My God, ukanzwisiswa navanhu unorasika, asi ukanzwisiswa naMwari, ah my God, ukanzwisiswa naMwari you never go wrong. Ukanzwisiswa navanhu unorasika, ukanzwisiswa nayoko anokurasika, anokurasisa yoko. Ukanzwisiswa navanhu unorasika, asi Mwari akakunzwisisa haurasiki. Tendera kuti Mwari vakunzwisise mangwananano. Tendera kuti Mwari vakunzwisise mangwananano. Tendera kuti Mwari vakunzwisise. Iye kuda kunzwisiswa navanhu chimboimira iyi. Iye kuda kunzwisiswa navanhu chimboimira. Vanhu vanodhisapointa, vanhu vanorasisa, vanhu vanokuvimbisa zvavasingazadzise, asi Mwari vakakuvimbisa. Mwari vakakurimbisa, Mwari vakakurimbisa, Mwari vakakuvimbisa, Mwari vakakuvimbisa. Mumwe pamwe haasi kundinzwisisa kana ndiri kuti ukanzwisiswa naMwari. Munoziva here kuti mumwe munhu anoti, sisiyoko, Mwari wacho ndinenge ndavaona kupi? You know, let me give you this. Mwari haumbofi wakamuona. Jesu hatimbofi takamuona achifamba kudai kuti ja da da, asi Jesu akagara pamunhu anokutumira inonzi destiny helper arike. Pane wakambosika here paunobatsirwa nemunhu wekuti you don't even know, anenge asingade kumbonzwa kuti anenge angonzwa kuti, my God, I don't know how can I share this. Pane umwe munhu so wekungoti anongonzwa andinzwa ndichitaura panapa kuti mai vangu vari kurwara, anongoti anzwa zvandamutaurirawo kuti mai vangu havasi kunzwa zvakanaka, anongonzwa kuti sisiyoko, ndiri kunzwa kuda kukutumirai mari kuti murapise mai vako. Munhu iyeye haambofa akakubvunza kuti saka mai vakazoenda kwachirepa here, saka kwakazosara chenji marii. Haumbofi wakamunzwa achikunyeya, haumbofi wakanzwa achiti, ah, ko nditendei kasisiyoko. Ndo vacho vatinoti vanenge vatumwa naMwari. Pane vamwe vanhu vekuti unosangana naye une misodzi pamatama, anokunyaradza zvongoperera ipapapo, haambofi akakuudza kudza. Muri kuona Petronela uyu ko, hembe yandakato, hembe yaari kuvhaira nayo iyi, ndini ndakamutumira. Kana watumirwa naMwari unoziva zvinhu zvacho. Soka ndiri kuda kuti Mwari vakunyaradze, ndiri kuda kuti Mwari vakutumire. Mwari ngavaite chaizvo chaizvo. Vaya vanhu vanokuchemedza vaya vaya, those are the agents of the devil. Vaya vaya vanhu vanokushayisa mufaro vaya, those are the agents of the devil. Vaya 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 havazi vana Mwari vaya, ndisatani anenge apinda pamunhu. Zvakafanana nhasi tine dambudziko rekuti ah, varume kwazara mashurugwi evarume. Ndisatani anenge apinda mumurume, murume oita mushurugwi. But variko varume vakatoti vapindwa naMwari, anokuroora uchichata. Asi kana mazuva ese hamusi kuona vanhu vari kuroorwa here? Saka hamusi kuonawo vanhu vari kuchata here? Chiri kudiwa ndechekuti munhu uyu ndiagent wekupi? Agent ndewekupi uyu? Agent ndewekupi? My God, Mwari vakuitirei zvakanaka. Tati Mwari ngavakuti pauri kufamba nhasi munzira mako umu, mauri kuenda umu, mauri kufamba nhasi, chii chakakumirira munzira? Our scripture was Genesis chapter 24 verse 13. Hamuchinda anotopaka zvake patsime akamirira musikana. Manga mune vasikana. Iwe wakamirirwa nei mangwananano? Iwe wakamirirwa nei along the way? Wakamirirwa nei from today? Namata uchiti, "Mwari, as I'm walking this journey of life, chii chakandimirira?" Tiri kuda kumirirwa nezvakanaka munzira. Tiri kuda kumirirwa nezvakanaka munzira. Tiri kuda kumirirwa nezvakanaka munzira. From Genesis chapter 24 verse 13, I partake the grace of being Rebecca. Rebecca anomirirwa nemuchinda anomutora ogomuendesa kumba yeumambo. My God, wakamirirwa neiko munzira iwe? Mwari vakuitirei zvakanaka. Genesis chapter 24 verse 13 ndo patatiri kuona musoro wedu weshoko. Itirwa zvakanaka mangwananano. Yes Lord, may God clear my way. May God clear my way. Ah, Jesu weNazareta, thank you so much. Be blessed, everyone. I love you. Tichabatana kupeji rangu rakanzi Yokozuna weZimbabwe. I will see you there in the afternoon. Mwari vachikuitirai zvakanaka. But every morning for the meantime, until Mwari vatisvitsa kwavari kutisvitsa, I will be coming here preaching the word of God every morning. One scripture, then we engage in prayer. One scripture, we engage in prayer. One scripture, we engage in prayer. We start our day with the prayer and the word of God. May God bless you. Love you lots. Goodbye.